vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti inini I infected my friend's husband with HIV. This was after ndabva makonetsana nebest friend yangu. Takangotukana zvedu pamafoni takazodoitana sorry, but mumwoyo mangu ndakabva ndazongoramba ndiine chigumbu kwaari. Iye aitofungidzira kutoti nyaya yapera paya tatogadzirisana zvedu, but haana kuziva kuti I still had that grudge. Saka iye friend yangu ainge asingatozvizivi, nanhasi uno hatozvizivi kuti ndatova netime ndiri pachirongwa, like zvinhu zvangu ndinozviita secret, and I suspect kuti ndini ndakatoya nechirwere mumba. I really do not know, but chinondinetsa ndechekuti mushure mekunge murume wangu arwara, pandakazoenda naye kuchipatara zvichinzi tainge tichifanira kuti tinge tichizotestwa tose, ndikatoziva kuti there is something that has gone wrong, because takazotanga tapiwa counseling. After that our results came out as positive. Ndikabva ndatoziva kutoti it's either it is me kana kuti murume wangu, because ndainge ndina umwe bus driver wandainge ndichidanana naye. So I think kuti murume iye anenge ndiye akandi-infecta, because mazuva ekutanga ainge achinetsera zvisingaiti kuti tinge tichirara tose pasina kushandisirana dziviriro, but ndairamba manje obva atsamwa until ndichizongonobvuma. Kubva ipapo ndainge ndava kungonzwa mudumbu mangu maingogara muchingorira muchingoti crew, then ndokubva ndazomboita maacids zvokuti ndaiti kana ndikanwa coke ndaitanga kurwadziwa nemudumbu zvisingaiti kana kungomuka pakati peusiku ndichirwadziwa nemudumbu. Saka zvinhu zvangu ndaikozviita in secret. Murume I would just pretend as if I was okay. So ipapo pandikazofind out kuti we were both HIV positive, we continued with our life. Then as for my friend, I never told her, even though she used to share with me all of her secrets. Neniu, I would share with her some of my secrets, but I am very selective. Hazvisi zvose zvandinongokuudza like upright. Ndinokuudzawo zvimwewo one or two things, but at the end of the day I will keep those secrets like this secret. Mushure mekunge ndanetsana naye ndaizviziva kuti murume wake munhu ane meso. Nerimwe zuva ndakazodarika nekubasa kwavo ndichingotaurawo tunyaya naye. This was nguva dzekuti ange achizoita knock off. So iye ane motikari akabva azonditi mainini, so ndichatokuperekedzai. Ndikabva ndati hapana kana pressure banguru. So takazoti tiri muroad takabva ati munoda here kuti tinge tichizodarika nepadrive through yeMcDonald's chikutengerai bheka. Ndikati iripo. So tiripo padrive through paya ndipo pavakabva vachizondisvitsa shoko. Ndikatoti manga magara matondinonokera zvenyu, because kumba uko hazvisi kana kutombofaya. He then got so excited vakandibvunza kuti what did I mean when I said kuti hazvisi kufaya. Ndikabva ndati kufaya chaiko, because ndatova ne almost a year ndisingachazivi chinonzi munhurume. He was like serious. Ndikabva ndati hongu. Vakabva vanditi ko kana ndikakukumbira kuti tinge tichienda samwe kunoita musikanzwa unobvuma here. Ndikabva ndati semunhu agarisa pane pandingaramba here. We then went there. Sezvo zvainge zviri zvinhu zvokuti takangoita zvokungojumana, hapana kana akambofunga kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizotenga butiro rekuti tinge tichizoshandisa. Takaenda kwaya tikanorara tose only once. Ndakatomuseka zvangu mumwoyo mangu. Ndikabva ndati saka idzo 2 minutes idzodzi dzindo dzawasarudza here kuti unge uchitengesa upenyu hwako. Because as for the wife I knew kuti yes, she was negative, because aiwanzokuti kana akaenda kunotestiwa maybe after 3 months, then she would tell me kuti vasikana nemiwo munofanira kuti munge muchienda kunotestwa, as if anenge achida kundishainira kuti iye achiri HIV negative. So mukomana ashe ipapo ndakarara navo baba vaya. After that ndikaramba ndichingorara navo kuzonosvika vanhu ava vachizorwara. Akabva azondifonera achichema one day achiti ainge abva kuchipatara and ainge abatwa HIV
positive ndikabva ndatoti itori bore mukomanashi. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Friend yangu ndinomuda kumuda zvekuti I never wanted to hurt her, but zvakangoitikawo nepamwe mukoma, and I have confessed. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Munombozviziva here vahanzvadzi kuti zvamakaitoita izvozvo munotosungwa kutoita life imprisonment, kana kuri kunzi friend yenyu ikazviziva ritori jeri rakatokumirirai iroro. What you did was very wrong. You cannot do that. Asi ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinewo secret iyo yandiinayo, ende mwoyo wangu unorwadza nekuda kweizvo zvandakaita. Ndakamushandisira advantage mwana uyu anondishandira nekuda kwekuti vabereki vake ivo vanotambura, uye zvekare there is nothing that she can do, because kana kuri sekuchechi kwacho nditori nechinzvimbo muchechi. So mushure mekunge maid wangu aendawo kuSouth Africa, ininiwo ndiri kuno kukuzimu, and I am a married woman. My husband is never at home. Saka akazoti aenda kuSouth Africa akatoita zvekutonditiza mukoma, ndokubva ndachizoita an announcement at church because ndainge ndichitsvaga a new maid. Saka I had my own terms and condition, like kuti wakanyora here O level, ukapasa here chirungu unogona here, uye zvekare nechitupa above it all. So akabva achizouya uyu mukoma, ndokubva ndazongomufarira because of her age. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekudai ndainge ndisina kumupa mitemo, like sezvandainge ndakaita kuna maid wangu uya wekuzonditiza achienda kuSouth Africa. Uyo ndakatonogara naye pasi ndikabva ndamuti, zvauri kuona panapa pamba pangu, so you need to know kuti kana ndisipo une zvimwe zvinhu zvekuti haufanira kuti unge uchizviita. Marimoti ematv angu haubate, pamasofa angu haugare, macouch angu haugare, since I have 2 living rooms, uye zvekare pamadining tables angu handidi kuona munhu, either ndiripo kana kuti handipo. Kana kanzi wafunga kugara pasi, you go into the kitchen and you sit in the kitchen kunyange uchidya. Ndikabva ndatomurakidza a chair that I specifically bought for my maid, chair iyo yekuti kunyange kana aina anenge akagara zvake, like real comfort. Vanhu vangane vekuti vanotofunga kuti you need to buy a chair for your own maid so that ange achizoaina akagara. Saka ndakatenga kachair uye zvekare nekatable so that when she is eating, she eat at that table, because I never want to mix with the maid when we are eating, because I know the consequences. Because ndine friend yangu uyu akasvika pakutorerwa murume wake namaid, so you need to be wary of them, just like what my mom used to do. Saka ndo zvatakangokorawo tichingoona kuti musikana webasa iye anodyira pake, imimimo as a family munodyirawo penyu, you do not mix and mingle. Uye zvekare I have my own staff quarters, kana apedza basa rake she is not supposed to sleep in my house. Saka uyu sezvo ndakangomutorawo zvezve ndiri desperate, I then relaxed myself a little bit, but ndainge ndisingatozivi kutoti maZimbabwe nemapenzi, kana ukamupa basa anobva atotambarara semunyemba. Mukomana she one day ndakabuda, ndainge ndiine imwe friend yangu uyu ainge achangobva kuBotswana. Saka I wanted to go and check out the stock, izvo zvaainge akaenda kunotenga kuBotswana. When I came back mukoma, ndakaboekana, because from the word go ndichingonoburuka mumotikari I felt it kuti there was something that was wrong. Ndichinopinda mumba munhu kwava kutogadzira zvake bhega, kwava kutodya. I saw the evidence, it was everywhere. Ndakabva ndamudana zveshuwa. She told me kuti pandakabuda akabva asara achigadzira bhega. Ndakaseka ndikati, bhega? Iwewe bhega manje? Utori bhega zvako apa wava kuda kugadzira bhega mumba mangu? A beggar like you? Ndakamutuka, ndaida kumurova. Zvandakazoita mukomana she, ndakabva ndazomutora ndikaenda ndikanomukira mune imwe empty spare bedroom. Ndakamukira mukoma mwana uyu kubva kuma past 10 a.m.
kuzonosvika ndichinozovhura spare bedroom the very next day, mukoma, mwoyo wangu wakazongosvikawo pakurwadza. So kubva ipapo kuzosvika the very next day, mushure mekunge murume wangu andifonera achinditi there is a possibility yekuti anokwanisa kuzoya kumba. Saka I did not want him to find out kuti ndainge ndaswera ndakakira maid, ndikarara ndakamukira, uye zvekare ndikazoswera muswero wese wezuva futi ndakamukira murume imomo. But I'm sure kuti akapfidza akadzidza chidzidzo chekuti kana wakagara pamba peumwe munhu, you just do not do whatever that you want. People need to respect other people's property. Ndiyo secret yangu iyo yandinayo mukoma. But as a human being, my conscience is speaking to me and telling me kuti what I did was wrong. Ndinomunzwira tsitsi mwana uyu. I have even been thinking of sending her back to school, but not now. Nekufamba kwenguva kana kamboti shandei ndichamutsvakira kakosi kake kekuti ange achizoita, so that kana ava kuzobvawo pamba pangu akwanisewo kuzobva achinoshandawo kabasa at least kanenge kari nani. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Musadaro akomana, zvakangoma hazvo vedu we. Kudai anga ari kana kuti mwana wenyu, munin'ina wenyu, kana kuti imwe hama yenyu inotambura, sure yoswera yakakirwa hanzi muspare bedroom, urara zvekare akakirwa muspare bedroom imomo, hanzi I was punishing her. Aiwa, munodada vanzvadzi. Asi ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakabatikana mukoma apo pandakazofind out kuti ndine muroora wangu uyu, iye ane mwana wake anorwara uye zvekare anorarama aine urema. Saka right now vari kuZimbabwe, vainge vambori kuno kuSouth Africa, but nehanzvadzi yangu vakazongoti tafunga kudzokera kumusha. Izvo kwaane mukoma vainge vakatotaurawo, handizivi kuti vakalinka up sei nevanhu ivavo. Zvavanoita vanhu ava mukoma nashi, like vanowanza kufamba maybe nevanhu vaya vanotambura kana kuti mapofu zvirema vachikumbira vanhu mari, sort of like a syndicate. Saka kutaura kudai so, iye muroora wangu uyu anotoswera muswero wese wezuva achipema achikumbira mari. Mukoma nashi, vanhu ava vatori nemotikari yekutoti they can even drive from Harare kuti vange vachiuya kuzopema muBeitbridge kana kuti muMessina, to drive even kuzonosvika kana kuna Bulawayo kwese uku, vanhu vachingofamba vachingokumbira mari. It seems as if zvinhu izvozvo zvine mari, but zviri kuitwa nemuroora wangu nehanzvadzi yangu, ndakatovaudza kuti izvozvo hangu handizvifarire mukoma nashi, because I feel as if vari kutambudza mwana uyu. Nai ndingaitawo sei so that vasazoramba vachingoita izvi zvavari kuita. Ndanga ndisiri kuda kuti vange vachizosungwa kana kufonera vechild care so that vange vachizotorerwa mwana. I know kuti it will give a lot of pain to my sister-in-law, but is there any other way that I can make them, to force them to stop? Because kunyange pandakataura navo paWhatsApp, it seemed as if they are not willing to stop their bad behavior. Kumanikidza here mwana kuti ange achipema, I don't think kuti it is okay, it is morally wrong mukoma. Ndo mafungiro angu iwawo, handizive kuti mhuri yeZimbabwe ichatiwo kudii. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Sure you are right. Hazviite kuti kana uine hama yako then uimanikidza kuti ande tinopema kana kuishandisa uchiisa pafront iwewe. I don't think kuti it is okay. Asi ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanze ndeapi kwa mamwe matanho andinokwanisa kutora ekuti vasazongoramba vachifamba vachimanikidza mwana kuti anga achizomira pamarobhoti mustreet mumabhazi achiita zvekupema.
let us try to assist her in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndainge ndisingatombozivi kuti zvipoko zviriko. I only started believing kuti zvipoko zvechokwadi zviriko. Ndini uyo mukoma apo pandainge ndiri form 3 ndakabva ndachizotanga kudanana nemurume wemunhu. Mushure mekunge ndadanana naye murume uyu ndainge ndichimuda. He promised me the world but it was nothing but a lie. Zvino ndakazoti ndabatira pamuviri, munhu ainge achingotiti usabvisa because ndoda kukuroora. So nhumbu iyi yakazoti yava kuma 6 months something, ndipo apo paakazonditi mari iyi ndoda kuti ngochenda unobvisa nhumbu because hazviita kuti ndike ndichikuroora uine nhumbu. Mukoma Nashe ndakarwadziwa, handidi kukunyeperai. Ndakatora mari iyaya ndikabva ndazoenda kuya kwaainge akandiudza. Kunyange ndichinopinda muchioffice building chacho ndakanyatsokuona kuti zvinhu izvi ndezvefake, hakuna kana clinic yakadai so mukoma. Then ndokubva ndazopiwa mapiritsi, ndikabva ndanzi mapiritsi awa ndaifanira kuti ndike ndichizomanwa kana ndava kumba. Ndakangoti ndichingosvika kumba somewhere around kuma past 4 ndopa ndakanwa mapiritsi mukoma, igoti yotanga kundisuka mimba. I was just trying to be strong kuzonosvika vana Muchembere naMundara vachizonorara. Ndipo apo pandakazobuda panze ndainge ndiine chi20 liter bucket changu. I did not even know kuti why I had that 20 liter bucket. Ndakatendera kuseri mukoma ndokubva ndagara ndichingogomera chete ndichingogomera, but I made sure that I was not making any noise. Zvadaro mukoma ndopandakanzwa kuti kwainge kwava nechinhu chainge chichida kubuda. Ndikabva ndagarira bucket sezvandainge ndakaudzwa nomumwe mukadzi uyo kwacho ainge achishanda nevanhu vaya vanoita zvema-illegal abortion. Then ndikatonzwa kutoti kutori nechinhu chakatobuda chikanowira makaremo mubhaketi. Ndainge ndakaisa mvura noti yakawanda. Mushure mekunge ndatarisa ndikatoona kutoti chainge chitori chimwana chairakidza kutoti chainge chichiri kutofema mukoma. Ndokubva ndatanga kufamba, but ndainge ndava kuchema manje ndokubuda gate. Ndakafamba mukoma kuzonosvika ndichinosvika kurukova, ndikabva ndachizotora paperback, ndikabva ndaisa dombo zvekare, ndikabva ndazoganda paperback riya murwizi muya. Then I returned back home. Fast forward mukoma, ndakazoroorwa ndikatochata because I started going to this other Pentecostal church uko kwandichiri kuenda nanhasi uno. Ndatova nemwana wangu 1, but nyaya iripo ndeyekuti ndakabva mukuona chipoko chemwana uyo wandakabvisa ichiri nhumbu. So zvakaitika musi wacho iwoyo magetsi akaenda, ndakati ndiri busy ndichitosuka zvangu kundiro, ndopandakangodzwa kuti mama. Ndikati ari kunditi mama ndiani, because I knew kuti my husband nemwana vainge vakagara kudining. So I waited and I checked around to see if ainge ari mwana wangu uyu musikana, but I had her speaking with her dad. Vainge vachitotamba zvavo mavideo game pafoni patete vake. Then when I turned around, because I was feeling scared, ndainge ndava kungonzwa rimwe strange feeling. Ndipo apo mukoma Nashe pandakazokaona kachipoko kemwana wangu, like kainge kakatopfeka pampa naked mukoma. Then kakabva kangotiti mama ndini ndauya. Ndakaridza mhere, murume wangu akabva ati chi baby. I then took one of the pot, then I threw the pot to the ground and I pretended as if I had made a mistake mukoma. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo yekutoti kana murume wangu haatozvizivi kutoti ndakatoona chipoko chemwana uyo wandakabvisa ichiri nhumbu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. So far ndine mamwe maherbs awo andakatenga kune imwe shop yemaindian inoshandisa zvinhu zvinoshandiswa pamarituals and what not. Saka ndakakwenda ikoko ndikabva ndanotenga zvinhu izvozvo. Zvimwe zvacho ndo zvandinopfungaidza kana ndava kuda kunorara. I would rather go to the bathroom ndobva ndazopfungaidza, then I go straight to bed without my husband ever knowing. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndingafara chaizvo. Ndoda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti kanhu ako kandakaona kachipoko here kana kuti kachikwambo. Vanotuka tukai zvenyu, but dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kubvisa nhumbu iyoyo kana kuzotochata, ndingadai ndisina kuchata mukoma. Please post my own story.
hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.